vakapwanya mahwindo enyu vakasvika vakapwanya mahwindo chavakapwanyira mahwindo ka kuda kurwisana neni nenyaya yekuti makapfeka regalia iwo vakapfeka yavo imi makapfeka yenyu pachinzvimbo chokuti vaconcentrate nekuita zvinhu zvavo vakazvinyararira tiri kunzi napuresidendi isusu tisarwisane tinoda kuti tivhote muri kunyararo ini handina kumbovhunduka pandakavaona rakotamwe vachandirespektawo imi mune zvavo. Hello guys, welcome back from ZTV. Pano pashalo paina usekasena siyana ma updates manyama. Nasi inoenda kuigirai panapa. Nau isina kumira zvakanaka. Nau yakachikamadza vanhu vakawanda, especially vanhu vebato reTripleC. Kana chiri first time to be here, feel free to subscribe or like my videos edu. Nasi nau yata kuigirai panapa inau yemutsigiri webato reZanu PF. Uyo aonekwa zvakare achibuda pane rimwe video asi veruzhinji havana kuzvitambira zvakanaka the way yaanga achitaura zvanga zvichiita as if atengwa kana kuti vari kufrema nyaya against bato reTripleC apo pabuda iye achitaura kuti kasimunga tisatinongoza kuti tisati taenda kure nauyo kupfeka maregalia especially uchienda kupublic kusinei nokuti uri kuenda kumusangano wako zvinhu zvinopinza vanhu vakawanda pamatambudziko nokudaro vanhu vazhinji vanokurudzirwa kuti kana vachienda kupublic kusinei nemusangano vanokurudzirwa kunzi vasapfeka maregalia because hauzozivi vanhu vaunondosangana navo asi nhau iyi yakasiyana nemaonero atazviita kana nemaonero azviri kuitika pavhidhio apa nokuti murume uyu anotsigira bato reZanu PF anga achiti iye anga akapfeka regalia rake atori pamba pake achiita tunhutu wake asi pakazodarika nevanhu veTripleC vakazosvika paextend yokuti vakaona kuti uyu mutsigiri webato reZanu PF nokuda kwemaregalia anga akapfeka asi chazonyanya kukashikamadza vanhu ndechekuti azoenderera mberi achiti vakakona pamba pangu vakatanga kuda kundirwisa vakapwanya mavhidhiyo vakapwanya mahwindo epamba pangu achiti iye asi chazonyanya kukashikamadza vanhu vakawanda ndechekuti ndezvechokwadi here kana kuti munhu uyu anenge ari kufrema because how come kuti iye angachitoclaima kuti akatora vhidhiyo asi iye anoti haana kukwanisa kumirira vanhu vebato reTripleC kuti vamuvhiringidze kana kuti vaite zvavaida naye asi vanhu vakawanda vazobvunza kuti saka kana chiri chokwadi mukana wekuti azotora vhidhiyo akamuwana kupi zvakawandawanda zviri kuita kuti vanhu vakawanda vadhaute pakutaura kwemurume ndisingandokupedza nenguva zvinzwirei iwoyo zvakasiyana siyana zvaanga achitaura achishoropodza bato reTripleC zvazokonzeresa kana kuti mutori wenhau anga achibvunzurudza baba ava azosvika paextend yokuzoti kana mune evidence yevhidhiyo tipei heyo and then toona kuti vanhu vakabuda pavhidhiyo apa vangatorerwa matanho api nemutemo ndisingandokupedzera nenguva svonerewo pavhidhiyo iri mozonzi zvamafunga mucomment section makasimba here imi munoitwani enwe masanga hanzi chii chakaitika nezviro ndakapfeka regalia yangu zvakanaka ndakarefu ndiri pamba pangu veTripleC vakadarika vachipfuura vachiita zvavaiitawo sevanhu vaikambeina kukambeinira purezidendi wavo inda ndakapfekawo regalia yangu yapurezidendi wavo havana kuda kundirespekta vakatomira vakutanga kundisverereza ini vaindisverereza zvokuti vaindi muri pamba penyu ndiri pamba pangu zvokuti vakatorwisa zvokutopinda mugedhi hamunotora vhidhiyo takatora vhidhiyo riripo vhidhiyo vhidhiyo riritoripo thank you so much riripo hanzi vakapwanya pwanya mahwindo enyu vakasvika vakapwanya mahwindo chavakapwanyira mahwindo ka kuda kurwisana neni nenyaya yekuti makapfeka regalia iwo vakapfeka yavo imi makapfeka yenyu pachinzvimbo chokuti vaconcentrate nekuita zvinhu zvavove vakazvinyararira tiri kunzi napuresidendi isusu tisarwisane tinoda kuti tivhote muri kunyararo ini handina kumbovhunduka pandakavaona rakotamwe vachandirespektawo imi mune zvavo makapfeka regalia yenyu iwo vakapfeka yavo.